Tyre Zugita, selector, Tyre Zugita. Yes. Go tenda kuna moms. Moms ndo waita program yese. Kuti Ajita yese aungane. Banda tita tirukite yese. Moms Australia. Atore vata waumana Anzi gorera tatomuna mbudzi kandi ndombudzi. Veta anzi gorera. Ndo vasoto. Saka moms tokutenda Ajita ari pakaungana. Ndo vasoto. Sana kuda. Thank you, mother from Australia. Ni nyama yese. Tistilipo choga. Gaza ngari muiwe. Murida kutenda moms wese. Lateze yenyu 1-1. Musamanye. Oza musani matombo kosa. Tsara uchiripo. Banda makuto. Pe one step bricks pe one. 1-1. Yes. 1-1. Kutenda ngatenga. Mama meta pasa mama. Thank you mama. Aiwa. Anti gonere hapa. Watu kule 9 mabezi bando 17 moms atotenda angu ndiri mwana wenyuka Don Carlos awa adatenda maita basa ndizvamatitira munhu wese ari kufara nembwa dzafara munhu wese afara adirika thank you mother thank you nembwa dzafara bosi kwachazika mabhonzo Tenda stere. Ndizvi zvangu handisi kunwa ndiri kumwa matrix. Mawani. Kuda zvesho ari kugura makambozviplata. Apa azotadza uri banda nhasi garazoramba kunopinda. Zvesho haasi kufila bho. Zoti chatona zvokuteta nemukutomuona ndaasi tofila bho. Ozanga totadza kumwe. Konyado tipoka zvinhu zvedu ka. Eva vanhu vapiwe ka. Thank you, mom. Hati pa machips futi ka. thank you Vanhu vapiwe zvinhu zvavo. Organize jele pano racho shamba. Akondoneo. amafadza munhu wese nembwa dzafara kana dzepa next door Ai makreti aruko. dzepa next door kunaki Cheers moms. thank you Maiti Nduna aplate. Yangu Nduna auplate. akuplatimbika uye tulimbika Tenda don. Ndokushara matoya yangu yeso. Akashara matoya yeso. Mama from Australia. Amai from Australia. yes Atotenda. moms yadonda moms yadonda wapedza taura bhira sasa Zvakawanda Wedzera ipa munobvisa munhu. Yes sir. Tiriko yangu makadzoka Gaffa. Momzi tinotenda Australia. Hayo hatikufara. Kutakwa. Tamirira kutsenga huku. Tamirira kutsenga huku zvamanje soul. Nemachips. Nemachips. Ndemari vawe. Anyado. Asimbisa. Pane mudara bvudzi. Dara rapo. Wamugwamure. Dara Nduna. Ane nungo dzokufamba. Andina bombs and plate. Ngazoplata manuela kabombi. Hapo hele mdana. But mbona chiko ane problem oda kwandati kundataka kandadhakwa anzi Nduna ausenza chindimba But nasa but Anzi ngoda violence. ndazohaya junior tika hata kuti defender panyaya dzake atomkanda panze akati nesa uyu Kanda muri panze. uyu tokandimbira uyu hati mazona abusa masuru
My chips over. Ah, where's you? Moms, thank you, Moms. I thought you was I'm not going to go with Tisha. No empty, no fire. Muruko kujisha yo. Yeah, Chihota. Yes, sir. Ayo, bo. Chodza. Moms, maida basa moms, Munagirwe. masipisa moms. Chinenge chiriko vamwe vamabvisa ngamba Wedzera. Ayo, bo. Takamirira tiri kumari kwedu kutupa kutenda kuti akatufara. Tiri kwedu health uri right zvese zviri right. Takupinda kuti nguva yekunaya. Saka panguva yekunaya expecting kuchanaya zvakanaka vakuite floods lights. Maringe nemamirire ekuzi. Achanga kaita mamirire. Exactly. Latigweja. Sama magadzira kuti nyama iri mba. Sakanga no Madman wewe. Tosibisa kuti la. Yo foundation wacho. Yo founder. Ngozi apano wanodishe. Apanda ndipo ndakumwara mablango. Ngozi sisi vakabonona. Tirindo rwademo. Tiripindo ni mavai. Zinengera kufamba ne Mbana Canada. Yes sir. Mbana Canada. Mbona nodala. Basu. Mbana Canada. Mbana Canada. Aisamisi. Mbana Canada. Para Canada. Mbana Canada. Amai Mbana Canada. Mbana Canada. Ndora mujekitenga mabonzo muchipedza mabonzo atsengwe musa mabonzo mujati vanopedza mabonzo wana vanopedza mabonzo munosiwa mabonzo embo ngazvitende Zufa maboero. Ayo hapana. Yes sir. Mimi kana mafara itafara. Munhu wesafara. Madman, sikakanga nomdara. Masipisa awa bo. Chimimba zvese mazi abo ndara. Enough respect elder. Yes sir. Yari munhu no machifu. Ndida kukanda ndege yemashanga. Baba. Sashuto boy. Sibatika. Oh muriko se. Na bo. Yes sir. Thanks moms. Yeah, boy rap. Thank you moms Vasapota business. Nyara chikwere changu moms. Nyara chikwere changu nanhasi. Nyara yakadya nyama yangu $5. Ndakadya zvemare. Asika badala. Nanhasi akadya mari yangu nanyara. Adya nyama yangu $5. Ndavhura bhuku. Ndakabhuromisa bhuku rangu. Nhasi ane mari ka. Nhasi anofana kukupa. Zvese bo. Aenda ikoko munobira. Yes sir. But abatike batika mtazani pamwe munyowanika ndeve. Kubasiuva story idambeni. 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 Koma keni. Tawana mumsimbisa vasipaka. Musatambonana but I want to know what moms vari kumirira ma street. Yes sir. Vari kudefenda. My McDonald. Anti McDonald. Ayo bo. Madman. Ayo ka one. Thanks mablango. Mablango vakazongenda vasina kutooneka. Ndatovatsvaga ndichitori kunoku. Ndakuoneka mudonese mutego. Mazata mudonese watoita tichuya. Iri bogli. Ayo bo. Vanokwanira vanhu varipo. Wozema bizo. 16 saka tukwanimbi. Tukwanimbi. Zvapera mushe. Magadzire. ready. Ever ready. Ready, we ready. Yes sir.
Wewe wakataka kuroa nokukwanya kwanya. Yada urere. Ayo, wachada tuna rimwe bia ile. Ane rimwe bia. Yari kunziri kuiswa uko. Wada rimwe bia. Ndaenda kuti ona. Wakaita vhiri bia. Kwenda unaoneza panyadzi mabia. Ndio unaoneza ne. Ayo, wanomwambita nomanyire. Umanyira. Wapedzere dashboard na wapedza. Ayo, dashboard na pere sha. Yo ndono pere. Bo. Yes sir. Atenda. Osore ya moms. Variku makadaro. Variku Gaffa ari kutetenya. Yeah. Tetenya potoro. Yes sir. Gaffa kukure. Tamira ga chicken. Nima chips. Chicken nima chips. Tinakirwe zvedu. Tinoti Mwari vawedzera pa matapudza kamoms. Pa hopo. Eka. Ayi murambe makadaro. Ewa bo. Ayi kana zvidai soka aiwa tapirirwa. Dai nemiwa matapirirwa ikoko. Tapirirwa. Yes sir. Aya. Asha, amnazo kutaure. Tinagaffa mashuto. Momzika. Tana momzi, musibiza momzi. Mwari wakupambizire pamberi pamuno upenyu hwakawanda kurarama panyika. Mama, uko zvedu. Aiwa ndatenda. Hanzi amtere machips. Garoni pangu. Yeze. Machips ga. Mnashaya ga. Mnashaya ga machips. Ndilimo msachoka andipatine ndo pandikuborera mapai pacho. Sandura kutobatanidza na system yacho but ndipatinika.